Tinokudokesai mabuja kanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rochigumi nonomwe mwedzi uno waNdira ndiro zuwa mugore ra1961 rakobva rashiwa kupondiwa kwaiye Patrice Lumumba kuDRC mweya wachenga urape wakazorora murugare iwo wanhu wekubelgium wakabva waita kumuisa muasidi pakaita kunyangara tikaiti ringe zviri munhau dzanyasi bato CCC raenderera mberi nyasi kuenda kudare dzimhosva kuti ribvumidziwe kupinda munyaya yakagoendesiwa naye Tshabangu kudare dzimhosva achida kubisa vanhu 23 23 pachirungu wariwo batori wari kupinda musarudzo dziri kuuya mumwedzi uri kuteera yu badare rabvuma zvokuti nyaya yacho aiwa yakumbwika izvezvi tatomirira kuti tizoona manje kuti ichatekaidziwa sei chinenge chikunyepa ipo zvinenge zvichiitika apa iye Tshabangu anyora tsamba kumukuruwo anoringa nezvomatunhu gurukota chitando pokare nokuna naiwo ana mudhenda achireketa kuti aiwa ndini chete ndino mvumo yekudzinga vanhu mudare reparamende kana kumakanzuru izvi azviita nokuti pareketeka kuti kwai Chamisa dzinga Jacob Mafume novamwe watanhatu wari makanzura izvi zvaita kuti avhunduke akati vanhu vangu vakudzingiwa rekai ndibva ndanyora tsamba kuti ibva yawasimbisa kuti warambe waripo ticharamba takaringa hedu ipapa bato roCCC ribe zvarareketa kuti wadzingiwa chere kana kuti manyepo kureketa kuti paribe chaitika rekai tigoramba hedu takaringa kuona kwazvinenge zvichienda wende huno pakaita kuoma chaiko gweta rinomukurumbira munyika advocate Tapani Mpofu nyasi atakanhwa mhosva yanga ari kunenedzehwa neuyu akabva kunyika yeCroatia Joseph Richard kudare guruguru rinoringa nezvebumbiro romutemo Constitutional Court tikaiti goringa ipapa kuti kune zvimwe chete zvichamutsiwa naiyo wawa kana kuti pachiribe tinenge takandoringa hatizokunyepai nyasi kwaburika mavhidhiyo anorwadza okutoratidza kutoti mapurisa okanzuro yeHarare aribe kana pfungwa dzokuchengetedza upenyu hwevanhu anotoita heno zvavanotoita anokude kuedza kwavo kumisa makombi kuti atekeshere idi zvinoita kurwadza wanoita kudzinganisa makombi akaita kuzara nevanhu apo wachiita zvisina basa zvokuda kurimisa wachida kukanda zvibaya mavhiri nokuda kukanda maspana mumavhiri mokuti itadze kutekaira tataona zvakadandwa komana zvinoita kunyadzisa apa ukatoona zvichidari kubvoziva kuti paribe chizvino heno kuti iye Jacob Mafume ari kuti nonyaya yacho ticharamba hedu takadoringa nokuti ndiye ari kutonga kukanzuruko chagokunyepai kuti kuine zvinenge zvareketeka waMnangagwa wabenuka nyasi kuti watande basa asi kubenuka kwawo kwauya iwewe N Richards nowe gain superstores gain cash and carry wachireketa kuti tikuya nogonyeti rakazara kutsapo kuma 10 kg huya zviuru 3 kuti tipe hurumende kuti ibatsire vanhu mabuja heno kuti kana iye mutungamiri wenyika achiuya kotambira gonyeti ribodzi ko masabhuku anozoita sei zvinoita kuhwadza idi tikai hedu tirambe takaringa kuti vanozvipedza sei izvozvi asi paribe chizvino chaipo paribe chizvino Hozinasu wanyora tsamba kuburikidza nemagweta awo kuzvikoro zvemapori pabodzipono zvikoro zvinofundisa varairidzi mateachers college kuti zvireke zvazviri kuita zvokuti mukumanikidza munhu wese kuti abhadhare mari achibhadhara mari yokunze kwenyika basi kubhadhara mari yomunyika watiwo wari kuwapa mazuva mairi okuti wabvume nokutambira mari yomunyika rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei iwo wakuru hurumende waribe chavari kureketa panyaya yacho bepanhau roHerald rabatiwa kuti riri kuita manyepo chaiwo kureketa pwito dzega dzega nokutoti ipapa ragoreketa kuti kwai nyika yeZimbabwe izvezvi zviitori nezvokudya zvakakwana zvino yakatoboya zvokudya zvakawanditsa kudarika zvainge imbori nazvo mumakore apfuura imi manyepo yakadari anoita kunyadzisa kana mbavha yakawanda inoseka nokutoti zvinenge zvitonyadzisa
ipapa wari kutadza kuziva kuti hurumende pokare inokuinga kuona kuti iripe chikafu chakakwana yakatobvumidza vanhu ivo vanogayawa kuti kwatenge kunze kwenyika zviite zvisvino pokare iwo woreketa kuti kwai aiwa takakohwa zvakawandisa. Muchatolinga kuona makuno eanhu ana UNICEF vamwe United Nations kutouya pokare nezvokudya kuti vape vanhu zvinenge zvakaoma apa iwo wachireketa mapwapwa akadaro zvakaita kunyangara chaizvo. Fortune charumbira anga achinyepa kuti ndine ndichiri kutungamira Pan-African Parliament. Pan-African Parliament watoona kuti zvingarambe zvichienderera mberi wandobuditsa gwaro rawo rekureketa kuti aiwa achiri ndiye bari kutonga ikweyo. Uyu akaita kuoma chaiko. Wanobvuma kujiwa vanhu vavo ndozvawakajaira kare. Kaitione kuti zvinopera sei ipapa. Kwaine anonzi muzvinafundo Steve Hank makwiriro anoita zvinhu munyika yeZimbabwe asvika churu chibodzi nomakumi manomwe 1072% pachirungu. Asiwo hurumende wari kureketa kuti aiwa tichiri kumakumi mairi nonomwe basi zviri kukwira bazvo kudando zvino. Asi imi muri kundozvionera mega kuti zvinhu zvacho zviri kundokwira sei. Izvezvi hondo huno wazvo kunyangwe nemari yokuAmerica chaiyo zvinhu zvandokwira zvakaita kunyangara chaiko. Kuno rimwe sangano riri musadhaki muno rinonzi DOTZEDW rakureketa iro kutoti kuno vanhu vanosvika zvikama 50 kubva muzana kuvanhu vari kutambira mari dzokumakambani vari kupuwa mari inosvika zana rozviuru zviri 200,000 $200 pachirungu kureketa kuti vari kutambirisiwa mari inoita pasi pomadhora 20 okuAmerica pamwedzi. Unobva waona kuti idi zvakaita kunyangara. Ukada uchizobvunza kuti ko muri kurarama sei, kombidzo dzamuri kukwira sei, muri kukwira nei, kuja muri kujei, ubva waziva kuti makambani aya ari kubirwa zvakanyanya nokutoti vanenge vasiri kubhadhara. Ndozvinonetsawo nyaya dzacho. Rekaitione hedu kwazvinoperera. Apa wanomalinga mvura wari kureketa kuti kunokona kuuya pokare imwe mvura yakasimba inomhepo nonyaya yakacyclone kanonzi kubhelawo kariko iko kuzasi koMozambique ku. Rekaitione kuti kanonga kachiita sei. Tinenge tichikunyepai zvizerepo zvinenge zvichiitikapo. Tikaringadzirikitika pasi rese kuSouth Africa kuKZN watonziwo kwai pfikai zvikoro nokutoti pokare kuri kuuya mvura inomafashamo yakanyanyitsa tingakone kutaikiwa nowapwere. Zvakaita kunyangara. Ukaona waramba wakatsitsirira kudari muSouth Africa mumu henoidi tikaiti kuona kwazvinoperera. Apawo IEC wakureketayo kutoti aiwa Jacob Zuma anokona kuti apinde kuita mutungamiri wenyika nokuti akambobatiwa nomhosva makuno yano. Ndikaitione kwazvinoperera kuteedzerawo kabumbiro nomutemo yosarudzo yemunyika mawo. Kaiti zvione kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi ipapo. Mumwe anozikana nomukurumbira anonzi Tabilioka kuSouth Africa ko kwaya agonyepa kuti akaita PhD. Warume heno kuti vanhu sei wachida kugozvinyepera kuti wakaita PhD rawanenge waribe kuita. Zvinoita kuhwadza idi. Asi ndikaitione kuti zvinopera sei ipapa. Ticharamba takandoringa. KuComoros kwaizvezvizvi mutungamiri wenyika kubenuka kwaagoita achinza hwina sarudzo kwakonzeresa kuti vanhu waite zvokuratidzira vanhu vachada pazvokujairiwa idi. Tikaiti goramba edu takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Apa tikaenda paSomalia papa kwai izvezvi kureketa kuno wabenutsa ndege ngeno wakuru wokuEthiopia wachienda kune iyo Somaliland yakabva kuti taakuzvitonga tegani. Unobva waita kuona kuti paita kunyangara. Ipo panyanga yeAfrica papa paribe chizvino ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Uya wokukinya wokunyepera vanhu kuti kwai ndinocheche iye achiita zvokuvauraya achitora mitezo yavo agonzi aendesiwe kuchipatara chinobveneka pfungwa
iye nowabiyacho 30 kuti waonekewo kuti wachiri kuita tusvinhu chere kana kuti zvakunetsa. Tirambe hedu takandolinga kuona kwazvinenge zvichiperera. Kuiran, kuPakistan kwaizvezvizvi watobisa mumiriri wavo munyika yoIran. Kwainonyaya yekuti Iran yagoputisa mabhambu imikai idi hondo dziri kuramba dzindomuka pese wavakidzani waundomukirana tikaitione kuti zvinenge zvipera sei. Munyaya yegumisira ipapa tikuringa kaAFCON, Tanzania yajiwa noMorocco, tahwadziwa fani 3-0. Ipapa Zambia iri kutamba kaano maKongo, tigona kuti zvinenge zvipera sei, tinenge tizokunyepai. Mabuja kwanyasi tadi pfama ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.